Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 38 years ekuberekwa. Iniwo mukoma, kubva zvandakauyawo muno munyika yevatorwa handina kumbogara ndakaita mari muupenyu hwangu. Ndakarambana nemurume wangu apo pandainge ndine 27 years. Mushure mekunge ndanzwa nekuramba ndichingohorirwa nemurume, ndokubva ndachizongoita walk away. Saka pandakaudzwa nehama dzake kuti iye ainge akati anoda kundigadzira such that handimbofi ndakakwanisa kuzowanikwa zvekare muupenyu hwangu, ndakati zvimwe kuda vainge vachida kungondivhundutsira vasingadi kuti ndinge ndichitsvaka zvekare umwe murume. But kusvika pari nhasi mukoma, murume wose uyo wandinenge ndatanga kufambidzana naye, murume iyeye anotanga kusangana nemabad luck zvekuti kana tikaramba tiri tose mukoma zvinomudhakwira. So most of the times ndinongotiwo kana ndava kunzwa kuda munhurume ndo pandinongotsvakawo munhu wekuti ndinongoenda kumba kwake for a sleep over, tobva tangorara tose, then iniwo ndinenge ndatova bo iyewo ava bo. Hapana pandingazongorarama ndiri ndega ndisinawo umwe munhu wandinenge ndichipota ndichiitawo naye. Saka ini chazondiunza pano mukoma nashi, ndine umwe murume uyo wandakambofambidzana naye. Ndakafambidzana naye makore awo paainge achiri kushanda as a truck driver. Ndokubva tachizongorambana because ndainge ndanetawo necheating kuti munhu ane mukadzi then you accept kuti ane mukadzi voramba achingokuchita. Ndikati uyu ndotongosiyana hangu naye, otherwise anokwanisa kuzondikuvadzisa nechirwere. So we recently met. Ainge aine imwe motikari takasangana muHarare mukoma, ndaenda kuHarare. Handina kuda kubhilivha apo pandakamuona achidhiraivha motikari yainge yakanaka kwazvo. Then akabva achizondiudza kuti naiyewo ainge achida kundibatsira. Saka akandiudza kuti kune kwaakaenda akanoromba ende akatondirakidza zvaakaita paguva remwana wake. Ane dzimwe hoko dzaakaenda akanoroverera paguva remwana wake. Akatondirakidza video iro raakatora akati it is just for memory's sake. Saka iye anoti mudzimai wake haatozvizivi kuti hoko idzodzo dzavakaenda vakanoroverera ndo urombwa hwacho ihwohwo. Ndakamubvunza kuti saka hazvina kukurwadza here uchiurayisa mwana wako? Iye akati ndakangosarudza kusacrifice one pavana vangu, at least since ndakasacrifice one vamwe ava vava kurarama upenyu huri nani. Saka ndikudawo advice kubva kwamuri mukoma nemuri yeZimbabwe. Ndoita sei? Ndobvuma here ndongochekeresa umwe mwana pavana avo vandinavo so that wacho anenge asara anosarawo achirarama upenyu hwakanaka. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu. Kana kuri kunzi munhu uyu mukuromba kwake akanzi unozotsvaka munhu uyo wauchazorasirira urombwa hwako kwaari, munhu iyeye munozviziva sei? Zvimwe kuda ari kutongoda kungorasirira urombwa hwake kwamuri. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, iniwo neimwe brother yangu takaparadza rimwe sowe apo patainge tichiri kumbogara kunzvimbo kunonzi kumaTalks. Mukoma nashi nebrother yangu tainge tichimbonamata pane rimwe sangano. Saka pane zvakazoitika tikaona sekunge mukuru wepo iye ainge ava kuda mari stereki. Ndo patakabva tachizoenda pasowe huri usiku tikaenda tikanonokora ivhu iri mukoma vakazoenda naro kumusha vakanoripa vamwe madzibaba vaya vakabva vachizogadzirira mukoma minamato iyo yavakashandisa kuda kwegore rose. Apo patainge tava kuno kuPretoria vakaita mari mukoma nashi yakawanda, ndokubva vachizotangawo sowe ravo. Ndichitaura nemi kudai mukoma vangu vakazobatsira umwe mukadzi uyo ainge anetsekana nekuti ange achiwana mbereko mumarriage make. Ainge akaroorwa neumwe
murungu ikoko kumhiri kwemakungwa ndiye akazotoita kuti hanzvadzi yangu inge ichiendawo kuUK ndokwavari mukoma kutaura kudai nemhuri yavo. Saka iniwo ndine dzimwe hope dzandinogara ndichirota. Panzvimbo apo patakaenda tikanonokora ivhu mukoma, ndinoona kuti pakati pesowe iroro panenge pakabayirirwa banga iri rinodonha richibva mudenga. Pandinoendapo apo parinenge rabayirirwa muvhu, ndinoona kuti panenge paine chibepa chinenge chiripo chakanyorwa mazita. Saka pamazita awa ndikuona kuti mazita ehama dzangu, me included. Mazita ose iwawo mukoma anenge akanyorwa neropa, not kuti peni red, asi neropa chairo. Saka handiziviwo kuti zvinoreva kuti kudii. Ndibetsereiwo, kana mukaposta nyaya yangu ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi ndakarota banga rakadonha richibva mudenga rikabva ranobayirirwa muvhu. Ndichizonotarisa vari kuti vakaona kuti painge paine chibepa, asi chibepa ichi pabepa ipapo pakanyorwa mazita avo nehama dzavo. Hanzi mazita awa akanyorwa neropa. Pakaipa. Regedzei tibva taenda panyeru inotevera. Hanzi mukomana makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession iyo yandiinayo, nai ndodawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ungapruvhawo sei kumurume wako kuti zvechokwadi unenge wakambokwira motikari yechipoko. Ndakakwirawo motikari yechipoko wainge uri musi wa28 ndichibva kumusha kwedu kuMondoro. Saka ndakabva ndachizoburukira paroundabout mukoma, ndakabva ndarasika. Ndakaita usiku hwose ndichingombeya neroundabout yose pambudzi, kana kuti pamunonziva pava kunzi paTrabalers. Ndakarasika usiku hwose. Murume aiti akandifonera mukomana foni yainge isingapindi, asi kwaari foni yainge ichiringa. Iye anoti foni yairinga yobva yaenda kuvoicemail. Chandinongorangarira ndechekuti ndakati ndahaika motikari yababa vacho ivavo, it was somewhere kuma4:30, ndokubva tachizosvika muHarare kunze kwainge kwatosviba. Ndo pavakandiburutsira paroundabout vava kundiita rafu. Saka ndakaburuka ndikati ndichafamba, then ndichifonera murume wangu ange achizoita plan auye kuzonditora. Ndo pandakabva ndachizorasika. Zvino ndakaita usiku hwose ndichifamba, ndikazosvika kumba mangwana acho makuseni kuma9. Akanditi proof yacho iripi? Handina kana proof mukoma. Zvinhu izvi zvakatoitika kwandiri. Anoti unonyepa, wainge uri kumba kwechikomba chako. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zviriko here zvinhu zvakadaro? Zviriko here zvinhu zvakadaro? Hanzi ndakaita usiku hwose ndichingombeya ndiri paroundabout ndisingazivi kuti ndoita sei. Hanzi ndairasika, ndakakwira motikari yechipoko. Pakaipa. Hanzi ndodawo kupruvha kumurume wangu kuti zvechokwadi ndakarara ndakabatwa nechipoko, handina kuenda kusleep over. Pari tricky. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininowo ndiri mugari wemuno muHarare, uye zvekare ndine makore 35 years ekuberekwa. Nyaya yangu yakatangira apa. Ndainge ndakaroorwa nemurume wangu uyo ainge ari famous muraini matinogara. Ndinogara along Harare Drive. Chaita kuti murume wangu azivikanwe inyaya yekuti ainge aine mari chaiyo yekureba, asi sosi yemari yake ndainge ndisingazivi kuti inobva kupi. Chandaingoziva kuti ndaichengetwa, hapana chandaida ndikachishayiwa. Kunyangwe vabereki vangu vaichengetwa. Saka murume wangu akazongoita accident achienda kuSouth, ndokubva afira muroad. Afa kudaro akavigwa, asi pakavigwa parufu rwake pakauya varume vainge vakapfeka masutu ainge ari eblack vachiti tiri vekubasa kwake. Semunhu aiva pakuchema murume wake, handinawo kumbofunga zvakawanda. Murume wangu avigwa ainge akanyora will yekuti zvinhu zvangu kana ndichinge ndafa handidi kuti zvipiwe kana ani zvake, zvose zvichasarira vana vangu nemukadzi wangu. Hama dzake hadzina kuita nharo, sezvo mufi ainge ataura zvaanoda panozoparadzwa pfuma yake.
Saka ndakazosara nevana hangu ndikatanga kugara pamba yandainge ndasirwa nemurume wangu kuzonosvika ndichizotadza kuramba ndigerepo pamba ipapo. Ndikazongotama ndikatanga kugara somewhere else. Iko zvino pamba apa panogara vamwe vanhu, malodgers angu, nekuti ndaipota ndichirota murume. Chaindinetsa ndakatanga kurota kuhope murume wangu achiuya achiita bonde neni. Saka ndakamboudza amai vangu vakanditi pamwe uri kufunga murume wako, but inini ndaitoziva kuti haisi nyaya yekufunga murume, but pane zviri kuitika chete. Saka this year ndainge ndava kuda kuita move on neupenyu hwangu, nekuti ndainge ndakasiiwa ndiine vana 2 apa ndichiri wechidiki. Ndakabva ndati regai nditsvake munhu wekunge ndichifambidzana naye. Saka paiva nemumwe mufesi aigara achindinetsa. Mufesi uyu ari kumhiri kwemakungwa, saka atori serious kuda kundiroora. Ari kufanira kuuya kuzonditora this year muna August. Saka takatoronga zveupenyu. Zvino ndava kuita dambudziko rekuti murume wangu uyo akafa ava kuuya kwandiri live mumba. Ari kutaura kuti haufanire kuroorwa kana kuti unge uchizoenda kumhiri kwemakungwa, nekuti ndine mhiko dzandakaita newe. Kana ukangoroorwa murume wose anokuroora haararami, anobva afa, nekuti pauri ndo pandakagadza mhepo iyo yainge ichindipa mari. Kana mhepo iyoyo ikangobva pauri, zvose zvandakasiya zvinoparara. Imba chaiyo iyo yaunotemba nayo muchiti maloja angu, imba iyoyo unorohwa neimwe nhamo yekuti imba iyoyo uchasvika pakuitengesa. Saka ndava kushaya kuti murume uyu ari kuda kundiroora. Ndomuudza kuti chii mukoma, ndiro dambudziko randiri kusangana naro pamba pangu. Murume wangu ari kumuka chipoko. Ndiri kutofunga kuti murume wangu zvimwe kuda haana kutofa rufu rwakanaka, but rufu rwake kwaingova kuzadzisa mhiko dzake dzehurombwa chete, kuti anofanira kubva panyika inoonekwa nevanhu, nekuti anotouya akatopfeka sutu imwe yaaifarira yeblack yakafanana nesutu idzo dzakauya dzakapfekwa nevarume vakauya parufu rwake. Saka ndauyawo kuzobvunza kubva kumhuri yeZimbabwe, ndoitawo sei? Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we ya pakaipa. Rekidzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Nganzi mukoma makadi zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo I discovered kuti vanhu vandinoshandira mari dzavo hadzina kuchena. Ndakafara mukoma mushure mekunge ndawanawo basa. Saka vanhu ava ndevekumusha, vanogarawo muno muJoburg. Apa vanogara munzvimbo dziya dzinogara vanhu vane mari. Pamba pavo hapatosvikiki, vanototanga vatofonera kugedhi kuti unge uchivhurirwa, otherwise hautombopapindi pamba pavo. Ndakatanga kushanda ndichitawo mapiece job. Ndaienda kumba kwavo once a week ndichita mapiece job, kuzosvika vachizondiudza kuti vainge vandifarira. Ndakabva ndachizotanga kuvashandira permanently. Nerimwe zuva mukoma ndainge ndichida kudzokera kulocation uko kwandinogara nemurume wangu. Saka takazomirira murume wamadam boss wangu kuti ange achiuya, because madam boss vangu vanotya kundiperekedza kulocation vari voga. So takazoti tava kubuda mukoma, ndakaona kamwe kamhuka kainge kari kadiki kari keblack kakamhanya kachipinda mugarage apo boss vangu pavainge vachirivhesa motikari. Ndainge ndakabata kamwe kamwana kavo kadiki vachiti ngaasare nemukoma wacho. Ndopa ndakaona kamwe kamhuka kainge kari keblack kenge kakaita kunge mumvuri kakamhanya kachipinda mugaraji. Saka ndakapanika mukoma, ndokubva ndaramba ndakanyarara. Usiku hwacho ndakarota zvekare hope. Ndakavarota madam boss vangu vachiuya kwandiri vasina kupfeka, vakabva vati zvawaona usaudza munhu, ndichazokuudza. Mukoma, musi weMonday madam boss vakauya kuzonditora vari vega kulocation, yet vainge vachitya kumbouya vari vega. Tiri munzira ndopa vakabva vachizondibvunza kuti kuchechi pane zvandakaudzwa here, because vanozviziva kuti ndinoenda kumasowe. Ndikati kwete, why? Vakabva vanditi handidi kuti unge uchiramba uchienda kumasowe. Kana ukaramba uchienda kumasowe then hazviite kuti urambe uchingoshanda pamba pangu tichishandidzana. Ndakabva ndati ehoi, zvakanakai. Saka ndo mutemo wavakandipa.
ivo vakangonditi zvinhu zvawakaona panapa ndo zvinotichengetedza. Muno muSouth Africa magara muine problem yekuti makawandisa crime, saka tinewo zvinotichengetedza sevanhu vane mabusinesses, asi zvawakaona hazvifaniri kuti zvinge zvichizotaurwa. Saka ndodawo kungobvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti nezvose izvi zvandakaudzwa nechinhu chandakaona mangwana handizokanganisiki here? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, vari kutya kuti zvimwe kuda vanokwanisa kuzokanganiswa kana mupfungwa chaimo. Let us try to speak with him in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Neniwo ndinoda kureurura kuti ndakambopotsa ndarovesa step sister yangu nemotikari patainge tichifamba. Ndakamusundidzira mukoma kuti anga achipinda murodhi, akapotsa arohwa nemotikari. Yainge iri nhau yekuti amai vake, amainini vangu vainge vachindishungurudza, vaigara vachindirova nguva dzose. Saka ndichingoyawo panapa ndoda kungoti kune vamwe vakadzi, kana ukawana murume anenge agara aine vana vake, usazomushungurudzira vana vake, iwe uchibata vako vana bho. Ndaishungurudzwa mukoma zvekuti ndakazogumisidzira ndava nebitterness. Kana mukaposta nyaya yangu mundizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.